Fidzi uri kutituka ndotokubudza. Ukaona usingarovogwi, ndoramboita imwe live yakanzi ukaona usingarovogwi you're stupid. Andokudza. Problem yamunoita inoita kuti musarovogwa ndogara nje hamusi kuwacha malive angu. Demai wacha malive angu vanhu vanowacha malive angu vanorovogwa. Because ndogara nchiku expose rai boys through me. Kuti boys dzakadai dzekuzimbabwe dzakadai ndogara nchikupai advice but hamunditeereri misoro bhangu ndinokunetsa. Vamwe venyu mune zvese ndataura ndikati unoona munhu ane very good body but munhu ari mubody yacho manje character iri mubody macho haienderani nezvendoda ine. That's why muri single. So all you need to do is either change your character or act like you are not that character. Waona murume simple nororwa vabereki vodya. Itsoro kai. Abuda bob abuda bob. Wamboitambire draft yacho pasingadi kubuda wa bob. Abuda bob abuda. I game ye dating guy. You know that smart movement. Abvuma kutsotsewa ndosa ivo anokutsotsa ibinzi kai nivo vatsotsewa marriage. You can do it. Let me tell you. Paripo pambonoka kwangotaura kuti unajira nondeve nanga nedanda. Wabvunzwa nani? Uri kubudza munhu aneka dora. Zidanda ramunajira wadomvura confidence. Musati vanokuenda kupi iye statement anga nedanda hausi kuzati waruta naye nedanda here kati ane katsotso wakutotaura zvedanda wadomburaya. Ko ukanyarara unorovwe. So kazhinji venyu, you are not married because of what you say. You are not married because you talk too much. Nonsense. Zvimusina kuvhunziwa. Unonzani? Handina zita. What a turn off. Handina zita. And thank you so much. Bye. That guy, that is short. Tichiri kuita zvanga taita kugopwa zvokuti unonzani handina zita ndokuda unondidii unondidii. Someone who is over 40, a business guy, someone with an office who wants to go to work. Ozo kuti ndipe namba yokuti ndonzi handina zita. Isu vamwe tine mafoni ekuti ukarega undipa zita rako now mune 14,000 numbers 14,000. Vamwe vanhu vanokubloka tisingazvinotisi vagodzoka vagoti unblocker tichifunga kuti vava vakagara vakati unblocker kuti do you know I blocked you? Kuna vanhu vanondobvunza do you know I blocked you? Blocked me? Really? Didn't know about that. Yes, I blocked you. Oh, didn't know that. And okay, I didn't know that. Unafunga kuti you're being cheeky. But sure kana teaspoon ikachera mvura mugungwa ndakamboita live rimwe gore in 2017. Ndika teaspoon ikachera mvura mugungwa. Unoona gungwa rezviwi kuti pane teaspoon even glass here. Ndikaenda deep ocean ndikanotora mvura neglass here. Uchifunga kuti rubu iwe. Ukabuda nepa window uchida kubowa door. Don't ever try kubuda nepa window uchida kubowa door. Door harizvi notice. Feeds watanga hatisi kukunzwisa. Teaspoon ikaenda musagare sugar inoipedza sagare sugar eventually. Paul Matavera akati teaspoon inopedza sagare sugar. Teaspoon yakapedza sagare sugar, but after many years. And also pane mamwe factors anoita teaspoon isapedza sagare sugar. Kune vamwe umusha kwedu kavaiti sagare sugar kana rapa hafu voya vodira imwe. Unogona kuita 50 years uchitora teaspoon musagare sugar uchinga kuti ucharipedza risingaperi because zviri kudigwa zvakawanda kudarika zviri kubuda. Vamwe venyu are just fat because muri kunyanya kudla than you go to the toilet. Do you know kuti ukadhota more than what you eat you will lose weight? Tisati tatomboita kuma exercises. Do you know kuti whale is one of the biggest fishes in the world? You know, swimmer from here to Kariba, ichibva ku-UK kusvika ku-America, whale can do it. Isina kumboluza weight kana. Why? Because zvinhu zvainodla parodi ipapo ichiswima inodla dzimwe hove 20, 50, 30, 60 igoswima kubva pano kusvika kuAngola.
So it's not all about exercise. But when you go to the gym, this school is away. It's all right. You can actually lose weight. Nekungo monitor time. Okay, and ndingambonozisadza now. Why? Because asandaenda kutoilet. Vane zulo asandaenda kutoilet. Vamwe wenyu munoita 4 days musandaenda toilet. Modla sadza ro 9 pa 4 days. So varumwa chikafu chacho chiri kuindepi iwo kana usingadhoti. Hazvidi rocket science. Okay, iwo ona dumbu rangu riri kuka. Rotozokura ne iwo uchiti wadla ndiro 5. Waenda kana kudhota kadhoti kanokwana munhu. Wodla dzimwe ndiro 6. Woenda unoita nhoko senge dzehuku dzembudzi. Wodla rimwe sadza rakakura mukonde kudai. Wega unofanirwa kutoreason kuti that's why dumbu rangu richifuta because magara angu ari kukurisa because nhamba zviri kupinda mune zviri kubuda zviri kupindirana. Ndona you not even mvura yauri kumwa hausi kunoweta unofuta kuita dacha kudai azvidi doctor I want you to check me. Kucheka chii pana doctor? This is what I'm telling you. Kana nyika yakaita seZimbabwe ichita munhu anoenda kunopretenda kuita doctor. Last week pana munhu akadiscover kuti anga ari doctor since 3 months ago. He's not even qualified. Angashanda pachipatara. Hapana kana munhu ana ari pachipatara akamboudza, "Mimi muri kushanda panapa?" Munonzi doctor ani makaemployiwa nani? We're talking of a country. Toda develop Zimbabwe. How can it develop Zimbabwe? Doctor munachiya kuzope ndongobuda ndakadai sondosvika I'm a doctor. Ndotanga kutonyora nangwe inini nenyo naye doctor wachari stupid angachibhadhabwa nani. I don't even know who was paying him. Vamwe vanoti anzi aibhadhabwa nema-clients direct. Ma-nurses are qualified. Aiona achinyora mamwe medication isingapindirana so. But doctor, I think you made a mistake. Vachitocorrecta ma-nurses. Doctor just thank you so much. You can correct. Yen right. Iye doctor anonyora zvinobonekwa kuti nzungu GV bepa. Doctor madoctor tinoziva ingonyora parapasha. Chi ukaona handwriting ya doctor ichiverengeka. Chinoverengeka pana doctor bill rokubhadhara. Vakanga bill no listen. Know this rule. Zvinonyogwa nadoctor zvega zvinoverengeka ibill rako. Zvandotaura vevi vati ndirikutaura zvati njoka ndokudze doctor chinhu chinonyogwa nadoctor chinoverengeka ibill rako chete. Zvimwe zvese anonyora kuti proximonet chitsvaga p kuti p wachari papa anonyora ne all that thank God ndakatomboita 2 cents tudiki. Imagine mai wakachiti bring me H2O. Hello babe, bring me H2O. Imagine if your mom was a scientist. Achishedza vana ivi vanachedza memaenda kakugukwe makadai mai vangu but hi Leon, can you bring me H2O? Apachedza aziti H2O yakamirira hydrogen kana kuti O yakamirira oxide kana kuti whatever chiedza kuti ongona ndakuya neglass. Thank you so much my son. Chiedza fesa noprofita as vasati mai vake vanoda mvura. Hakusi kuprofita ilanguage. Vamwe vaprofita vamuri kuti vari profita mulife menyu muka. They understand your language. Yekupenga kwenyu, kupusa kwenyu. Kupusa kwenyu is a language. Do you know what kupusa? Kune language yekupusa. Kana ndiri munhu anoziva language yevanhu vakapusa. Ndogona kuinterpreta language yako ndikakuprofita iwo. Hans, the boy I like, lost his hair and he's out of